So pane nguva yekuti maybe unogona kutenderera chikomo cheupenyu wako 5 years, 2 years, a year or some months. But mauri uchinzwa kuti I'm doing something, I'm going somewhere. But paunozocheuka utarisa unongoona kuti pandaiva ndo pandaiva. Pekuti unongoendawo kubasa. Ubadira mabills ako. Uchida utenga hembe nyowani ubadira school fees yevana. You are done. Pawaiva ndo pauchiri. Movement iripo but isakunyengera. Haisi movement yekuenda towards the destiny. Movement yekuti you are in circles. You are surrounding the hill country of life. Ndizo zokubva kare. Ndizo zokuti upenyu hwacho hauna imwe change. You can't complain uri pabasa unotambira mari zvinhu zvakakunakira. But kwa unofanirwa kuenda, chaunofanirwa kuita, chaunofanirwa kubata nekuachiva. Achipo. Chiripo kuripita life ya 2015, ya 2017, ya 2018, ya 29. That lifestyle is still the same. Nekuti nzwaka pane nguva yekuti waafoda kuhaya kana kuti kukwereta mota ukadriver uchienda kwaunoenda maybe kuholiday nehama dzako unoona hamani kudini kudini. At the end of the day hauna motikari yawakatenga. Last year but one wakauya kumusha uchida kuona hama dzako nebhasi. This year wamanager kuhaya mota. But at the end of the day you are still in the same place. You don't own a car. But mauru unonzwa kuti I've done something better. Chekuti people notice kuti at least an improvement nekudi. Kuroja 2 rooms, kunoroja 8 rooms or full house. At the end of the day, warimu bracket the munhu asina pekugara panonzi pake. Repeating the same lifestyle in a different way. Deuteronomy chapter 2 from verse 1 up to 4, and I'll read. Then we turned back and set out towards the desert along the route to the Red Sea, as the Lord directed me. For a long time we made our way around the hill country of Seir. Then the Lord said to me, you have made your way around this hill country long enough. Now turn north. Give the people the orders. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Ndikubata nhasi ine chekuita nemweya wekudzungaira kana kuti mweya wekutenderera. Ndikatanga ndatsanangura chinhu ichi. Kutenderera kufamba. Kutenderera movement. Asi nyaya iripo ndeyekuti hakuna kwaunenge uchienda asi uchifamba. Mai Murgira Nyamunda, it's been a long time. Thank you so much for tuning in. God bless you. Mind Dawana, you're welcome. God bless you. Kunonzi kutenderera kufamba movement. Kutenderera kuchine ine direction. Kutenderera kuchine ine pace. But inauye kuti unenge uri panzvimbo imwe chete. Hakuna kwawa kuenda asa hauna kugara. Hakuna kwauri kusvika asa hauna kugara. Mweya wekudzungaira, mweya wekutenderera. Pane nguva yekuti wakaipa will keep you busy whilst doing nothing. Unenge munhu akagara pa chair inonzi rocking chair. Hauna kwa unenge uchienda. You are at the same place, but you'll be losing energy. Vanhu vari kutenderera vane effort yavari kutoisa mukufamba mu movement yavari kuita.
but they are not going anywhere. So wakaipa unenge uchida kubata kufungwa nenjere dzevanhu kuti at least you are doing something. Ndau yakuzodena mwe munhu mangwanani ano ndau yozokupa mweya wenharo. Life haifaniri kuramba iri macircles iwayo. You must get somewhere. You must move towards a certain direction to your destiny. Kutenderera kufamba. Kutenderera hakusi kugara. Kutenderera hakusi kumira. Asi hapana kwaunenge uchienda. Israeri chimwe chakaipa delay kuti vanzi vakaita makore akawanda vari murenje, vane mazuva avakaita merry go round. Then the Lord turned back to me. Then we turned back and set out towards the desert along the route to the Red Sea, as the Lord directed. For a long time we made our way around the hill country of Seir. Then the Lord said to me, you have made your way around this hill country long enough. Mweya wekutenderera. Mweya unogona kubata njere dzemunhu kuti afungidzire kuti pane kwaari kuenda kana kuti ane zvaari kuita. Hongu pane zviri kuitika, but not for your good or for your better. Nekuda kwekuti wasimuka kubva kuEgypt kuti uende kuKenani, but vakasvika pane imwe nzvimbo yavakakutanga kutenderera. Mwari ndokubva vapa shoko kuti matenderera chikomo chino kwenguva refu. You need to take a move. Vanhu vari kutenderera, they are already moving, but they are not going towards their destiny. Avasi panzvimbo 1 is sevanhu vakamira, but vari panzvimbo 1 sevanhu vari kufamba. That spirit or that demon or that attack in life inosangwanikwa nayo yekuti you be comforted. Unosvika paunokanganwa nekuluza focus yekuti Mwari wakavamba rwendo kuti tiende somewhere. Unosvika paunotenderera nekuva panzvimbo yaunonzwa kuti I'm not in Egypt, also I'm not yet in Canaan. I am moving, but not towards my goal, but just around the hill. Kune zvikomo muupenyu, kune macircles arimo ekuti gore rimwe nerimwe uri kuripita the same thing in a different way. You are repeating the same thing in a different way. Uri kuita chinhu chimwe chete nenzira dzaidangoti siyanei, but ukazocheka the result, pawanga uri ndo pauri. Pawanga uri last year ndo pauri this year. Chachinja ichipapo igore chete kuti tapinda mune rimwe gore, tabuda mune rimwe gore. But the lifestyle, achievement, whatever zvawai desire, you are just around that hill country. You are just around that hill country. And the devil anenge achiwhisper mauri kuti at least there is movement. Kune ma statements atina umupenyu atinogona kuzisimbisa kuti so long life. Chikuru kufema. Chero ndichirarama. Kureva kuti unenge waluza understanding kana focus yekuziva ndiri kuraramire, ndiri kuendepi, ndiri kuitei, ndinofanirwa kunge ndaakupi. Vanotaura vanoti munhu anoseta ma goals, munhu anozvipa a challenge or motivation in life make kuti I need to get there. So munhu akasaseta ma goals, paari papo itori goal. Munhu akasataura kwaari kuenda kana akasaziva kwaari kuenda, paari ipapo atosvika ndo paari kuenda. Munhu akasaziva direction yaanofanirwa kuenda, paari ipapo right direction kwaari. Isu sevana vaMwari tinofamba nekutenda, uye tinoziva kuti Mwari wedu kana wavamba chinhu haachisiye panzira, chinoda kuzadzikiswa nekusvika kwachinofanirwa kusvika. Tinofanirwa kumova.
kwete a movement yekutenderera, but a movement yekuita famba towards the destiny kwatinofanirwa kuenda, kwatinofanirwa kusvika. Hongu handisisiri kuEgypt, but as long ndisati ndasvika pedyo neCanaan, ndisati ndasvika muCanaan, I need to move towards my destiny. Mweya wekutenderera, mweya wakungorepeat the same thing in a different way. Mazwi anofunga anogona kunetsa kugamuchira kuti how can you do the same thing in a different way? Wafanana nemunhu ane chibage akanga maputi, aneta kukanga maputi obika mangai, aneta kubika mangai ogaya chibage chiwa hupfu obika sadza. Uchiri pa starch in terms of diet, uchiri pa carbohydrates in terms of diet, pa nutrients, in a different way. There was a day shamari yangu yatenga maputi, ini ndokubva ndatenga mazepinex, but ndaverenga bepa remazepinex ndakaona rakanyorwa panonyorwa ma ingredients kuti econ is the same thing, but econ yavaita in a different way, yekuti vane ma colors avaisa, vane zvavangoisa to add, but the main thing econ. Ari kudya maputi neari kudya mazepi ari kudya the same thing, vari kudya chibage chakaputitswa chikagadzirwa in a different way, but you are all under the same bracket yema carbohydrates. So you can do the same thing in a different way. Then the devil will whisper to you with at least you are doing something different. Kutenderera akusi kumira, asi kutenderera hakuna kwauri kuenda. Uri kuramba uri panzvimbo imwe chete usina kumira, but uchifamba, doing the same thing in a different way. Munhu akagara pachair nemunhu akagara pa rocking chair hakuna kwavari kuenda, but somebody anofila as if pane zviri kuitika, pane kuri kuendwa, there is movement iripo, pane kusheka kuripo, but the truth of the matter, they are still in the same office. Ari pa rocking chair neakagara pa ordinary chair, they are not going anywhere. But pane mumwe there is a movement, but haina ma results. The devil anogona kuataka vanhu to an extent yekuti vanhu vanobatwa njere kuti at least I'm moving, I'm doing something, but ukanyatsoongorora hauna chawati waachiva, wangoita zvinhu zviri mubracket rinongova ordinary, hakuna kwawati waenda, hakuna chawati waita, but unonzwa mauri sekunge une something chawaita chiri better or chiri different from others. Tikaenda kumutambo wakafanana nebhora, mukatamba bhora imwe timu ikarova short, striker ikarova short rikanorova goal post kana kuti bar, nemunhu arova bhora rikanobuda kunzoko iri throw in, pane anogona kubatwa ruoko achinzi tough luck, well tried, neuya anogona kunzi you need to improve, but the end of the day no score for both of them. Hakuna trophy inopiwa munhu arova bar, nyangwe arova bar achinzi tough luck, you are doing better, uyu arova bhora rikanobuda ku throw in, vanhu vakamuti haana direction haagone, at the end of the day havana trophy or goal yavanowana, doing the same thing in a different way. That's an attack. Kuti kuEgypt hamuko, kugara hamuna kugara, kufamba muri kufamba, but you are surrounding a hill of seer. Svika Mwari vakati kuna Moses, vanhu ava vauyi navo vatenderera chikomo ichi kwenguva refu,
Tell them to move forward, not to move in circles or in rounds. Deuteronomy 2 from verse 1. You have surrounded this hill mountain for a long time. Instruct people to move forward. So I've seen this kind of attack or challenge in life iri common kubazhinji. Kusvika vava nekunzwisisa nekuziva kuti handifanirwa kunge ndiri pano. Ndagara pano kwenguva refu ende haisi pfungwa yaMwari. Israel has wandered in the hills for a long time. It's no longer about the enemy now. Hapana madhimoni mwechina iri kuvatevera. Ndizive kuti chakavapa kutenderera nzvimbo iyi kwenguva refu chii. You have surrounded this hill country of Sia for a long time. Tell people to move. Give them instruction. So pane nguva yekuti maybe unogona kutenderera chikomo cheupenyu hwako 5 years, 2 years, a year or some months. But mauri uchinzwa kuti I'm doing something, I'm going somewhere. But paunozocheuka wotarisa unongoona kuti pandaiva ndo pandaiva. Pekuti unongoendawo kubasa. Ubadira mabills ako. Shida utenga hembe nyowano ubadira school fees yevana. You are done. Pawaiva ndo pauchiri. Movement iripo but isakunyengera. Haisi movement yekuenda towards the destiny. Movement yekuti you are in circles. You are surrounding the hill country of life. Ndizo zokubva kare. Ndizo zokuti upenyu hwacho hauna imwe change. You can't complain uri pabasa unotambira mari zvinhu zvakakunakira. But kwaunofanirwa kuenda, chaunofanirwa kuita, chaunofanirwa kubata nekuachiva. Achipo. Chiripo kuripita life ya 2015, ya 2017, ya 2018, ya 29. That lifestyle is still the same. Nekuti nzwaka pane nguva yekuti waafoda kuhaya kana kuti kukwereta mota ukadriver uchienda kwaunoenda maybe kuholiday nehama dzako unoona hama nekudini. The end of the day hauna motikari yawakatenga. Last year but one wakauya kumusha uchida kuona hama dzako nebhasi. This year wamanager kuhaya mota. But at the end of the day, you are still in the same place. You don't own a car. But mauru unonzwa kuti I've done something better. Chekuti people notice kuti at least an improvement nekudi. Kuroja 2 rooms, kunoroja 8 rooms or full house. At the end of the day, warimu bracket the munhu asina pekugara panonzi pake. Repeating the same lifestyle in a different way. Ndati wafanana nemunhu ari kuti nhasi handidi sadza ndoda kukanga mandiri. Chibage chawakudya in a different way. Uri munhu ari kuti nhasi handidi mandiri ndoda mangai kuti mutakura. Uri munhu ari kudya chibage in a different way. Pandiri kugara pasi kuita ndoda kutotsvaga pane a 3 bedroom. As long uchienda paunonoroja pakanaka, a better house, a bigger house.
At the end of the year ukazvitarisa uchaona kuti you are not moving towards kuva nepanonzi pako, but uri kuimprova uri mumacircles echikomo chinonzi kuroja. I don't know if I'm talking to somebody. So painful. But unonzwa kuti wakaipa akabata njere dzako, anokuratidza the movement iri kuitika. These people vanga vasina kugara. Asi Mwari unopa shoko rekuti vana vari kutenderera chikomo ichi, vatenderera chikomo ichi. Pane chikomo chaunonzwa kuti life yangu iri kutenderera pachikomo chinonzi kushaya pekugara, kushaya panonzi pangu. Life yangu iri kutenderera pachikomo chema promises, pasina chinhu chiri kuva fulfilled, especially mu relationship. Uyu wasiyana naye wawana mumwe ari kupromisa. A promise inogona kukukeepa busy, but ikasava fulfilled inova disappointment, inorwadza kwazvo muupenyu. Chakapa Mwari kuti ataure kumuranda wake kuti tell people to move, vatendera chikomo kwenguva refu. Vanhu vanga va excited nekutenderera kwavari kuita. Why? Nokuti pachavo vari kuti hatina kugara isu. We are doing something. But is that something the real thing you are supposed to be doing? Nokuti pamapfuura napo, muri kupfuura napo futi. Hapana chitsva chamakuona. Kana munhu achitenderera, paapfuura napo ndo paanodzoka napo, ndo paanodzoka napo, ndo paanodzoka napo, zvekuti unopedzisira akuziva nzira iyoyo. And I know kuti zvinobowa to be in the same place for a long time. Zvinobowa. Vanhu vatenderera chikomo ichi kwenguva refu. They are meant kuti vasvike muKenani vaite take over Kenani. But handizive chaiva varaidza pachikomo ichochi ichi. Handizive chaivaitira zvakanaka to an extent yekuti vakanzwa kuti tikaramba tichingotenderera panapa it's okay. But I've seen kuti it's an attack in real life. Yekuti the devil will keep you busy while at least you are not going anywhere, or doing something new or better or something different. But uchingonzwa sekunge pane zviri kuitika. Why? Because kufamba muchitenderera hakusi kugara, but kune results akafanana nevanhu vakagara. Sandapamidza nesokuhaya motikari. The last time wakatravela nemabhazi, this time wahaya mota and wakumbira mota yefriend. Kwauri zvinoika improvement pamafambiro, but in general term you don't have your own. So munamato wangu nemunamato wako muzuva ranhasi ndokuti Mwari, rondai tsoka dzangu dziregere kuramba dzichitenderera muenvironment inonzi kuroja. Rondai tsoka dzangu dziregere kuramba dzichitenderera pachikomo chinonzi kusawanikwa. Mapromises nezvese zvingataurwa, it's not enough. I need a breakthrough now. I need to move towards the real goal and the real destiny. Mwari, bvisai tsoka dzangu mukuramba ndichitenderera muzvinhu zvinogona kunditandadza kundivaraidza but pasina kwandiri kuenda. Ndatenderera pachikomo chema relationships. Achindinakidza, achindifadza, aine mapromises, but chiri tangible at the end of the year, at the end of the day, hapana. Ndagara panondinakidza, panoita zvakanaka kwandiri, but at the end of the day handina kugara panonzi pangu. Mwari vatibatsire, Mwari vatirwire, Mwari vatigonese. Zvikomo zvatatenderera muupenyu zvakawanda. Kune chikomo cheutano chekuti munhu unotenderera munana chiremba, vane mukurumbira, vanogona, vanodii. But chauri kunyanya udai wewe healing, not to be
kuva munhu womuzvipatara nguva dzose, but munhu ane divine health inobva kuna Jehovha. Ndinotenda muna Jehovha Rafa, Mwari unoporesa, asi ndinotenda muna Jehovha unochengetedzawo zvakare munhu wake kubva pakurwara, kubva pamatambudziko emunyika. Nyasha dzekuporeswa dziriko zvenyasha dzekuti unokomberedzwa neruzhowa rwaJehovha to an extent yekuti kuramba uchitenderera muzvipatara zvichiita sekunge zviri kuimprova, zviri kuita nani, but that's not your portion in the name of Jesus. I pray for divine health upon your life in the mighty name of Jesus. Ndataura nyasha, ndataura utano, ndataura blessing, ndataura favor. Mweya wekutenderera muzvipatara, mweya wekutenderera mumabasa, wavapano. Ndiri kutaura nyasha dzekuti umove towards your destiny. May the blessing of the Lord reach you. Mweya wekutenderera, mweya unoita sekunge pane improvement iripo, nokuti munhu ari kutenderera asi munhu akagara. Chokwadi ndechekuti akagara anofanana neari kutenderera, nokuti havana kwavari kuenda. Tarisa upenyu hwako, upenyu hwemhuri yako, tarisa mabasa aunobata, tarisa relationship yako, tarisa mapromises ari muupenyu hwako, ugotarisa chabuda nechabatika muupenyu. Ndakuda kumutsa naro mauri kuti Baba, ndichada kuramba ndiri panzvimbo ino. Hongu handisi kuIjipita, asi nzvimbo ino chandinoziva haisi Kenani. Mune kwamakandibvisa, mune kwamuri kundiendesa. Pandiriko zvino handipo pamakati ndive. Ndakuda nyasha dzinondipa energy, simba rekubva in this environment. Yasamandele boshike talabo sataka. Mauka tabarisa liandeke dele boshiaka kariga dayaso. Menta bayandi riketele boshaliga basaya. Manto baliga daya kundara boshiakata. Yesa maeketa kariga diasa konta la bosha. Faithful God, Ancient of Days, Everlasting Father, Faithful One of Israel. Rondai tsoka dzemumwe mumwe Mwari. Tifambe, tigone kuenda kwamunoda kuti tiende. Tishike kwamunoda kuti tishike. Tibate zvamunoda kuti tibate. Nezita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. People of God, may the good Lord bless you.